tadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kumafacebook streets. Regai nditange pakuti background and also a disclaimer. Pane mufananidzo wakatrenda zvisingamboiti pasocial media. Asi mufananidzo uyu wanga uri vamwe vaita sekuti vasikana vaiva paevent kana pamuchato, vakapfeka hembe dzavo dzaita kakupenyerera maskets nematopa vanga vanawo. Nemusikana wanga ari pakati kuda ndiye mwanga ari muridzi weevent iyi yaiitika. Saka pandakaona nangu zvichingoti handina kuda kutombove kuda kuti ashungu yekuvenga kuti macomments aiti kudii. Ndakangofunga kuti pamwe munhu angoposta iri throwback yakewo zvake achingorangara kuti pakati akaranga musi wakati ndobva ndatosiyanazvo. Little did I know kuti musikana uyu wakatirolewa. Ende picture rake ranzi rakazosvika kune vanhu vanzi zvekuti ranzi michato nechichi mabride awo handina tozoti page rake rinonzi chi asi somewhere there ndokwarakaiswa picture remunhu uyu. Vanhu ndokutaka kunyoranzi vachikomenda vakati kana musina mari regai kuita zvinhu zvekuti hazvokuchata izvi. Kwanzi ndo makomenda aita izvi ndakazozviona kumakomend section kwamadam boss nekuti madam boss vakachizoenda kundotsvaga munhu uyu ndokumuwana. Asanza vanhu vakamita pati mwana iyeye vanhu vagomutuka yet picture ndofunga ratoni more than a year rakatongopostwa zvaro. Asi ndofunga kune munhu wazongoshina either shamwari kana kuti munhu uri close to musikana uyu kana kuti unozivana nemusikana kana kuti ari among the friend list yake ndiye aida kumuwachisa ndokutora picture yariya ndokundorisa kumagroup ndokutaka kuseka kuti kana musina zvinhu zvacho neregai kuita matching outfits like this pamunoenda kunowanikwa pamunochata. Saka musikana yawo wakabva wadi wasekwa. Asi tokwandotoita mukadzi uyu watowo mukadzi atoone mwana wake zvinhu zvakaitika ndofunga paibvisirwa. Asi zvakaita sekuti zvinhu zvekubva kutoitika vanhu ndokumuseka vanhu ndokumutuka vamwe ndokudii. Madam boss ndokuchinda papeji pavo vakati munhu uyu muzimbabweni here. Kana ari muzimbabwenzi vedwe let me know kuti ari kupi munhu uyu pamaposti avo. Vadero manje pepe ndokubva vazoenda kumba kwayo kwemusikana uyu. Vaenda kumusikana totizvo musikana wacho ndiye ungachirehwara papa achitofara zvavo vachiita zvavo chichi ndatirege ndikuverengerei kuti vanyora kuti chii madam boss. Zvikanzi is this lady from Zim. Kuwana kunosiyana. Let's learn to embrace each other. That's what she wanted. Who are we to judge her? Can we be nice and stop bullying people because they are not as fortunate as you are? Makorokoto chininina and love and respect your husband. Don't voice such a laughing emoji. Jima hearts. Jiri 4. Kwete my laughing emoji. Ekuradza kuti love. Ndobva wapedza zvikanzi look how happy she is. Dai mandipo nhamba dzake ndine zvandiri kuda kumupa namadam boss. Ndobva vanhu vaenda kuramba vachinokomenda zvakare. Ndikatirega timboriona mamwe futi maposti akaiswa namadam B. Vakaposta asi tichiri ipapo zvedu kwanza kuti vamwe vanhu manje kumakomend section pakazoenda madam boss kunoshanyira vanhu vemburi iyi. Vakatotamirwa nemufaro kuratidza kuti vatogara kumadheodheo zvese zvitori bhobho hanzi kuti location necho ndeipi asi toratidza zvese zvitori right. Pakutaura pepe ndohwase kuti musikana panofunza kuti koche ndiani akasona hembe dzenyu dziya wase kuti ndofunga mai vaida kusona hembe asi mushini ndofunga wakazoramba kushanda. Nekuda kwaizvozvo mai vakazoguma vaita sei vaenda kundotsvaga mumwe munhu ndofunga kuti hembe dzavo idzi dzemusi dzisonewe kuda zvakatoitwa like a few hours before. Saka nekuda kuti pakasvika zveemergency ndonga munhu wangobatanzira kuti zvinhu zvipere zvindi kuda ndo zvakaitika ipapo. Saka vanhu kuda havana kuziva background kana kuti reason behind nguo dzanga dzakapfekwa nauyu, but she was happy on that day. So I don't know why vanhu vanga vakumutrolla because she looked happy nemudhirezi rake raiziva kuti zvanga zvaitwa emergency pepe aingosekerero papicture rake racho niroro. Ndakatozodzokera kumashure ndokuda kunitsvaga kuti group racho rariwa ndiripi. Ndakaona pamwe picture chacho ngowabviswa handisivi zvangu. Asi tichiri ipapo ndikatirege tite kupi kumacomments zvikanzi picture riya harina kuita justice bride akanaka uyu. She is so pretty nevanhu zvikanzi you can say that again. Handiti kumacomments uku zvikanzi zvekuti wena tiri kureva nhema vamwe ndokuti zvakare. Oh, see why we fall in love with you. Thank you so much. Thank God. Haina kupindirwa nevamwe vanhu. Nice Dudu. Thank you Tara Nerudo. I just say wako, may God bless you. Oh madam boss, you so sweet Jako. Ndo inonzi akavedachka ari
kana kuti akavadatya ari yambutsa kaii ndo yatiri kureva. No, Madam Boss free spirit wagonesa ini ndakarasa guys prime adi bride waita sei vanhu vanga vachitova confused kuti waita sei wakasekwa nekuda kwehanzu yake. Mama Madress akafamba sei sure but moms vasadero inga zvaakunakidza Madam Boss so kusvika kuzara zvavo mumba mevanhu vasati vaita kana ma-introduction. Madam Boss, you sound like Katarina Ufunge. Wow, she seems confident and happy. I'm in love with you, Madam Boss. Hembe, zakaita say zaka viringa dzia the bride haasi kana zvandaifunga kuti she is, but she is beautiful. Mama makapuronga mwana. She goes, no, you guys, you are getting wrong. Mama avasiro vakasona hembe. Mushini wa mama ndo wakafa. But Taylor ndiye akakanganisa hembe dzemwana ushu. Ndopa mnofana kuhisisa. Toba ipo shikanzile vamwe. You are a blessing, Sha. May the Lord bless you abundantly. I know I also kuzviitira iwe, but the blessings are for your generation. Muupenyu na Mwari zvinoita chete. Madam Boss, you are a whole vibe. Keep doing your thing and light. Thanks, Tyra. And what a humble family. Even the bride her first says it all. May this be the beginning of it all. Nani, nevangu. Zikasashamisa hasi Mwari. Zikati amen, hallelujah. Ndikoko, gati fambe inaro nechi. Shoko irori Bible, shoko ramwari nevangeli. Tichingoti aiwaka, congratulations kuni musikana uyuyuka. Ato omudzimai zvake, wakutodzimai ningi. Love retire. I'm impressed. Well done. That's what we want, not bringing each other down. Those comments were only made by heartless people. Can't wait for the big wedding. I'm like, what? Big wedding? Actually, big wedding, even if it is not a good invitation. So inini kungodwakira ndikungoti get crash because obviously kuda kune kuchi kokova vanozika mwazika mwe unongoti zika mwana unozika mwana nonzi naiwe Sharon ndinoda kuti uyo pamtoro ndinotoita get crash ndinoda kutoonawo neni ndinoda kutoonawo ndotoenda kutende kundogara kuseri kukana vachiti munokurema bench chanoita nechituru changu ndinotobva nechituru changu ndoisa mukombe kana pamusoro pechikombe chacho ndoti ndiri kuindawo kuvenue iripi kana kuri kumadokore kana kuri kumabhazuva ikoko ndakananga nechituru changu chokunoti ndigonokwira ndigonodongorera kuti vanhu mukati vari kufara sei ndinotoenda ndoregei kutoenda ko ndine nditoripowo ipapo pavanhu vanenge vachichata ipapo ndinoda kusarira ndaita sei wetawo guta musaira chinda ikoko zvikanzi I love the whole you want to say priceless keep shining Madam Boss you are blessed good bumps all over me near my tears especially power musimudza awasimudzwa kwasimudzwa asikakumudza Madam Boss anasazoti vakagwinya kudaro kai tasazide tongati muslay asina asazoti chimhitsa chigagarirwa chinorya chichiguta chikuko kuti mhitsu munhu kudingo kuti ze munhu ndokuti pokashika ukati mhitsu kokuti ze kune mukadzi yawe vakamusimudza zvavo vane simba guru kwazvo saka zvikanzi nevamwe they don't look like vanhu vanotambura wani ona zvikanoti inyasa dzanga dzoda kumunhongawo very true ndo zvinoita nyasha remember kamwana kambambaira kakapinda machena ingawana uyo being real mungamudi ndipewo cape yangu I see her wedding will be amazing everyone is going to pitch up to make it marvelous mona zvikanzi unozataira wa blender mufamily zvatinoda vamwe ndio vamwe vantaura saizvozvo kana hazvina kushata zvakanakisisa tinongodi tichingoteva makorokoto vamwe manje ndochi vakandigura kunorira kuti vakanga voti asi you people amuri vese zuro ndizuro ukoko paiva nepicture remusikana yekupeji ukoko aitukoko ndimi manga muri pa4 same people muchimutuka musikana uyu makamutuka imi makamutuka mwana mukamuti hauna mari wakaizvitira izvinhu izvozvo dai wakangorega ukaita zveklasi yako iko zvinozviona chichi same makona kuti mwana waloketwa negrace he is located this girl nasi panapa makutaura kuti hanzi well done this is wonderful this is nice same people vanyomba nasi ndo same people vari kuti nice zvikanzende vamwe vanhu zinoirema
zinoirema zvokwadi nhasi kana kuri kuti imwe peji vanenge vachikunhanaira kana vauya kukwara zviri kunzi zvakanaka vanenge vachisapota futi. Saka I don't understand kuti why vanhu vachaso vachita hwenya kwese munongoita zvakwaita nemhepo ndo kwamunotevedzera. Vamwe ndo kuti ko kungosekenya nekutura bevu zvisina key. Ava ndimaitadiwa being jittery and lack of composure, people skills zero, communication skills zero. Anyway, thanks for fixing a fellow woman's crown, but you still have a lot to learn. It's so celebrity. Love you, honey. Uchanzwa mabridesmaids hanzi une godo plus ndiri beat. Ndobva anyose anyora ndobva aseka. Zvikanzi na madam boss, it is well. Ndokusa zvinchakadai also zvima prayer points zve2 ndobva vasiya zvavo. Zvikanzi at least she has skills to fix a fellow woman crown. May God bless her. Madyeiko nevamwewo avo. Zvikanzi iwe ko zvito zvauri kutaura izvi zvabvepi chizviita iwewe handiti wati ndione maskills achoni chimboina unotiradza maskills achoni tione kuti maskills auri kutaura iwewo ndeapi. Saka ungoda kuti vaite zvaunoda here iwewe nevamwe vanhu vanoona kuti zvangu mumwe nemumwe une maonero ake muono ndo unosiyana ndoona sokudero asi hatiti kuri vanhema vangotaurawo zvavo munhu iyeye hatisi kuti pamba kutaura kwegodo kana kwakutaura kwekutotaura kuda kudzora munhu I don't know ipapo asi ndo zvandari pamwe wakati maryei palunch chamarya chaipo handiziva hangu kuti ngatapwere pazvinhu zvevanhu vanenge vakomenda vamwe vacho hatizozivi kuti motive ndei. Ndobva ndaita futi unoona mifananidzo yakasiyana chikanzi how can I say God bless you, thank you madam boss, that woman is natural. Vanoda kuti aite life yefake should go hang. Iye nemurume wake they are very happy. Vazhinji tiri kuita ufazi hwenhema. Thank you, great job madam boss, I love you always. Nevamwe avavo ndiye wamafoto akatenderera here uyu. Yes ndiye. Evasikana vakapfeka zvepepo paairoorwa ndiye iyuyu. Zvathingi tinokupirawo kuona Taylor wacho timupe hamba kukava datya kuriyambudza zvokwadi nevamwe futi ndio vanganyanya kutaura izvozvo. Kamera yakashanda apo pamarora didn't do justice for her. She's beautiful nevamwe wavo. Good job madam boss, your partners what ndio zvanganyanya kutaura zvavo vanhu kucomment section iko kwachitenda. Tobva potaita zvakare kune imwe page yaTsomuterere vakanyora kuti a lot of people bullied this innocent girl kuseka dressing nekutukirira. Madam boss looked for her and vari kumuitira something. Thanks madam boss. In life zivai kuti kuwana kunosiyana ndivamwe avo. Zvikanzi nevamwe thank you ndoma thank you yakasaka. Zvikanzi kuseka kwakanaka dzimwe nguva Mwari vanobva vakuropafadza. Vamwe kati tisekeiwo someone aitenderedza piki yake kuti asekwe not knowing ari kutovhurira mablessings kumusikana uyu. Yani ndivamwewo. Zvikanzi apo akatodresa mushe wani paanani pana uyu I think inawo yekungoti maybe zvemusi wacho like I said kuti akatotaura kuti zvava zvezve-emergency. Zvikanzi I suspect team bridesmaids pana akalikisa zvikanzi no pamwe ndiye akatoposta handiti kuzotorwa maphotos anenge achitoti volume boy here. The pics are there in her wall. Ini hangu handina kuseka not even one post those chichichiwanhu wati ndo zvangota. Zvikanzi musaseke vane hembe dzakashata imi mutori madofo but hatisi kumbokuita iyoyo kwanai imi kumusha kure vanongotukana wo. Zvikanzi ndio inonzi women empowerment. Handina kufarira kusekwa kwemusikana uyu. Thank God Mwari amuitira zvakanaka. Instead of shame she received double honor. The Lord is faithful. Ko kana usina ko kungosiyana nazvo inga vamwe vairoorwa zvavakangozvipfekera hembe dzavo dzisina kufanana nedzevamwe one. Chikuru kubvisirwa mari handiti. Anyway ndo pakabvawo breakthrough yake akafambawo nemuono wakewo. Zvanyaya haisi pakuti hauna unazvo asi hazvisi world class wokutukirira izvozvo. Zvakangofanana nekuseka munhu kuti apfeke havhanzi ini ndine Versace handiti hazvina kushata ndo maonero avanhu akasiyana-siyana. Saka ine nutshell zvedu tingangoti madam boss vakazonera vakati thank you so much Primrose Mugwagwa nekutitendera kuuya kuzoona kuzokuona iwewe uye ayewa tava nenguva yakanaka. Imi Primrose ane chimwana chake chiri chabi nemurume wake they are happily married last month. Mufunge anobheka macream donuts anonaka zvekuti anonyora manovels ane degree. Mukadzi uyu imi ndatya nazvo anotaura chirungu chinomwisa mvura. Vese nababa munini vane madegree. What people think will destroy you can actually turn out to be blessing.
If you want to be part of Primrose Gen, please get in touch nenamba dzabva dzasiwa. To all my fans ngatifambise itese muchinhu ichi. Tinyase Satan muriyo wenhema outbreak #muchato woye if you not now then when are you going to be a boss. Ndozvanokwasa kutaura kuti do last post yandaverenga from page Madam Boss. Saka like I said, muchato uyu kuda kunokokwa vamwe vanhu vanozikamwa. Saka ini nyange ndikaishawa zvikwadi ndingada kusaririra indatoitawo nyaya kudai ndinoda kutoita gate crash ndinenge nditoripo ndiri sure ndichida ngoonawo kuti zvakazofamba sei vanhu vachitiva madhindindi vanhu vachitamba then ndiripo zvakare ndichirova murudzu ndichidongorera zvangu ndozvadokwasa kuti achikuti all the best and makorokoto kuna Primrose iyeyu nekuti sei nekukusimbisa uyezve kushanirwa kwakaitwa naMadam Boss and Madam Boss congratulations and makorokoto zvakare tinoti thank you nekuti sei nekuinda kuno nyara dzamusikana wakatwa mubhulo painternet nekuda kwehembe yake yanga akazvipfekera yanga isina kupfekwa neumwe saka ndo zvatokwasa kuita sei kutaura pamusoro peizvozvo chakubata zvakare pachikamu chinotevera.